nhasi mazimbabweans vamuka vachiroyewa nemanyepo naGambakwe. Manje ndauya kuno kuroyero nayi hakuna gore rineri hakudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe kana uchingotosangana neni panapa ziva kuti zvinhu zvinenge zvatotangidza ndine one monya rinosimudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bwa. Saka kana uchingotosvika panapa tanga nekulike this video right now kuitira kuti munhu akafonera nyoka yemabhunu kuti asungwe musi wakazosungwa aboikane tikumuziva ende nhasi pachanakidza. Saka handina hangu yakanyanya stereke but ndanguva unofumura gure because mozoti nechifumuro chandiri kungotambidza mwana wese wemunhu panyika zvokuti vanhu moswera muchiroyiwa nemanyepo taura kuti zvichipera manje iko zvinezvi. Enough is enough of this nonsense. Kana tichida kuti zvinhu zvinake nyika inake tiri kutanga tambomisa vanhu vanotumwa neZANU-PF kunonyebera vanhu. Nhasi ndamuka ndiri kunzwa uyo achitaura kuti zvoni hanzi Geza akapiwa mota neZANU-PF, akapiwa mota dzinosvika 12 neZANU-PF ndosaka izvezvo akazonyarara akazotanga kudzikama. It's Gambakwe ndo zvaari kutaura. Chinhu takakufunga nekuti ko kana akapiwa already let's pretend kuti akapiwa. Aunawo here kana proof kana mufananidzo wokungoratidza kuti munhu akapiwa mota dzacho ungoti tatisenderawo panapa wotiti muri yeZimbabwe munhu akazopuwa chakati but zvese izvozvo zviri kutaurwa because vana veZimbabwe havasi kuziva zviri kuitika. Manje nini ndinochibhondora zvenyu zvekujaidzwa manga makajaidzwa makajaira right. Number 1 chiri kuitika ndechekudai so mukomana uyo akanga akatanga inonzi M31 political party yake yaari kutanga achiti ichange ine vanhu vanenge vachinhingirikina of course chiproject chemaCIO we know that. In fact imimi in case you didn't know now you know kuti chiproject chemaCIO chinenge chichifandwa nevanhu vakasiyana siyana varimo mukati machiri because iye akaenda akanorova because munoziva kuti munhu anoda bhegi munhu anoda mari. Saka akaenda ikoko ndobva anotaura kuti aiwa zvinhu zvikunetsa izvi makatipa mari tinogona kutoita se kutohijeka togadzira yedu movement yekuti tine takaita ine maZimbabweans takazadza vanhu muri kuzviona because unozati ukada kunyazoteerera achitaura iti hanzi chamisa taita zveke zvenhigirikini iyaya aiende kuma-elections iyaya tikuda yedu M31 political party tichazoisa Fadzema here and alright. Number 1 Fadzema here haana kana chanoziva nezve-M31 iyoyo iri kutaura political party and haana kana waari kushandidzana naye haasi kushanda nechi-M31 political party. That's the first thing. Second, mukomana uyo akabva anoona ananyoka yemabhunu vakabva vamubhondora vakati isusu hatina chekuita nechi-M31 political party chake because iye paakachinochitanga ndochitaura nezvacho aitaura hanzi M31 nyoka for president. Urikuziona timu rese rananyoka vakati hatisi kuzviziva ndopamakaona kutanga kutukana naStole paya. Stole akazodai Stole akadii vakatanga kubutisirana marekodhingi avakazotaura vese muna 2018 2019 kumashure kumukuzona vakutanga kumabuditsa nhasi but tikataiwaka zvemarekodhingi zvatinangana basa nazvo isu hatipindire nyaya dzavo pavaifonerana hameno vaizivana vaitamba vese hatinei nazvo isusu. Nyaya yanetsa izvo manje yakuita kuti Gambakwe abuda achitaura kuti Geza akanhingirikinwa akapiwa mota nechichi neZANU-PF inyaya yekuti Geza akaramba zvekuti M31 political party nyaya yayo yakabuda. Saka uyu akabva azvimba bhibho achinzwa nyaya yacho chitaura pachinzwa pachibudiswa pachitaurwa even makanzwa mwana chaGeza chacho zvakangowanda zvingobuda zvichingobvondorwa but iye Geza chachembuni akatobuda achitoramba akataura kuti inini handizvizive zve-M31 political party yamukutaura nezvayoyo hatidi kana kuti ameno zvemune muchiitisana ikoko ndezvimwewo because iye chaaita aita kuti is revolution. Geza point yaGeza ngere kuti angogadzira zvinhu ari paari kokoko ari kupolitical party yake iyoyo aita angogadzira zvinhu within ZANU-PF. So uyu auda kugadzirawo zvinhu ameno M31 ichi ameno what kind of ngirikini ari kuti since there is no opposition in Zimbabwe saka iye auda unopinda kunokwana because tomuziva kuti munhu anoda mari zvakanyanyisa. Saka and the other thing ananyoka pavakangotaura nyaya yekuti timu reananyoka pataura kuti aya uyu Gambakwe izvi zve-M31 hatizvizive there is no such a thing. Akabva atanga kuvafaita akufaita achiti musanoende kuno vanhu mese vari kunodoneta mari chichichi maona kana nyaya yemari akataura mungapa munhu akaita saStole mari munoziva kwanogara here Stole wacho mungapa munhu akaita saKuliende inini handina kana 1 day ndakambokolekta mari hapana kana anokwanisa kuya achitaura kuti kule ndakambomba kana dola rangu rechichi I don't do that handimuzona but iye ndiye atokolekta mari dzevanhu ndobva adzidya ende vanhu vacho akatotanga kutobuda achitaura kuti inini ndakabhadhara nemari yangu. It's on record. Vanhu vese vakabvisa mari kuside kwake vachidoneta vaya akazobuda iye akuzviti mari yacho ndeyake yemhomwe make iye hanzi it's on record. I was like come on now how come kuti unoti vanhu vabvisa mari dzavo yobva kuti it's my money ende zvinhu zvakadai sezvo panopa kuti ndingamunyebera because ndakamurekodha panapa achitaura ende makaona ko yacho inini that day ndanga ndiripo panditoningirina ndichitoita recording vandamufonera during recording
nawo chakunetsa nje kuti Geza aramba zve M31 political party aona kuti chinjaya chaflopa akungobatanidzira munhu wese azvina kushata kuita that political party yake yarida kuita ngasiyana nemazita evanhu simple and straightforward angovhura chiti gamba 31 inofanira kuti gamba 31 kana Gambakwe 31 kwete kuti M31 wati zvekutida kuti vanhu vavhiringidze vanhu cause he knows kuti kune vanhu vakangodzungaira kuti vanongoteerera zvese saka ndo panyaya yaonetsa nyaya yacho ko zvinezvi imwe nyaya iri kuitika mukomana ari kumhanya mushini ari kumhanya bani because panga pakakupromisana kwemari kwakaitika because iye mission yake yakatumwa kuti enda unotora vakomana vava capture enda unocapture go therefore enda wakadaro usvika unocapture ndosaka mona pepe akasvika achinomira kuda kuti ndoda kutsvagira nyoka yemabhunu lawyer chaaida kuzviitira nje kuti atore nyoka yemabhunu azomisa muhomwe make ozobuda vakuti nyoka yemabhunu wacho ndewavo vakumuona uri kuona mbani nyaya yacho saka zvakabva zvaflopa futi zvaramba iko zvine zvaakungotenderera akungotuka chero munhu wese angoningirikina tutoshaye kuti chii what kind of mapiritsi rudzi amene mapiritsi ekupenga ari kushayika iri kwaari ikoko because munhu ari kumhanya bani iye zvisingaiti ndo panenesa nyaya nyoka yemabhunu akaramba ende vaida kumukapture ende musi wakasungwa nyoka yemabhunu ukandotarisa core history yefoni yake yenyoka yemabhunu wacho unotoshowana chikoo chagambakwe imomo uchishaye 5 minutes before 50 minutes whatever ikoko maminutes wanje azotaura but iye atozvinzwa nguva yakafonera chari kuzviziva ende ari kuziva kuti ndikuziva you understand abva ona kuti zvanetsa zvekukapture nyoka yemabhunu izvezvi manje ndo paakunetsekana nenyaya yekuningirikina zvekuti anoningirina zvaramba aona kuti pakukapture akutraya kuda unocapture zvaramba akada kutraya nocapture Geza because Geza anoziva kuti Geza abudikire kakachitaura kuti aiwa chichi ndingazodai so aziva kuti Geza izvozvo ari kunzi ari kutsvagwa futi saka akati kuna Geza akuchanikirina akutanga kuti Geza akapuwa mari saka munhu akadaro munomisa pachimi kushandira ZANU-PF I was shocked kuona achiindoza achitaura zvokuti hanzi nyaya itori muherald iri kuti zvakati come on guys in this era unoswera uchiteerera herald zvakafanira kungoindoza what is the difference between herald and ZBC and what is the purpose yekuti vanhu vaone mavideos ake kana iye akutaura zvairo herald cause vanhu vanongodzokera kunana herald vekudhara vanhu vanongodzokera kuna ZBC kwekudhara ikoko but iye akunyazosimbisa chinhu chavo matrue colors akubuda pekupedzisira manje and you know I was shocked unozati kuna vamwe vanhu vanotondishamisa shuwa abuda hanzi inini ndane hanzi ma 15 years amene munenge muchiudzwa tichirana tichiita zvinhu izvi tichididi 15 years apana kana chinobatika ngomutaridza angori papa rotwa 50 ukamutaridza kuti pakapfuura ne 15 years munhu ane kana experience ye 15 years iri papi papa Wona, you know, if you go and check paneni green yake zviso akutanga ushandisa ma graphics design dzakaitwa na DJ Wole, but the same person ndiye anobuda chiti anani ngirikinava vanga vari kupi ini pandakauya. Go and check ma graphics ayi ngiringa nema photos anyoka yemabhuno yake color grade wakagadzirwa bobo wakanze free nyoka yemabhuno yake akagadzirwa nani akagadzirwa kwa Wole. DJ Wole ndiye ina kugadzira zvinhu izvozvo akama designer bobo iye aritaura 15 years dzekudii asi tichitadza kushaya kana ma graphic designer azive kune ma graphic designer ekuti agadzire zvinhu zvake. But iyo haisiri nyaya iripo ndeyekuti munhu ari kumuka everyday achirova vanhu nemanyepo ende vanhu vari kudyiswa manyepo. Saka ari kuti akapedza kudyisa manyepo isu hatatu mudyisa chifumuro 50-50 chifumuro manyepo. Saka manyepo chifumuro kuvanhu. Imimi ndimunozochuza zvamunoda kunzwisisa because chakakosha ngototi uyu ari kunyepa, uyu akatengwa, uyu atori wezanu kubva kudhara. Kana muchida imimi ndimurequest ndikuratidze zita rake kuti arimo here mu system yacho yenigiri. Ndo mistake yakaitika because kuti richabviswa pakutonetsa ndokuratidza zita racho. Amuzive kusearcha munhu kuti munhu ari mu ZANU-PF zvinosearchwa zvezvo unotozviona wherever you are. I think munokwanisa kuzotry inandi nango yekuswera kutaura zvokuti ndingaswera chiningiri napa ndangoya ndikudze nyaya dzekunzi dzakaita kuti Geza akapuwa 12 mota ndichi inyaya dzekunyeba ari kuboyika kuti Geza akaramba kuindosa chiti M31 political party chaari kuda kutanga iye. Saka vakuflopa because akapromiswa mari kuti chikangobudirira zvauri kuda kuita zvacho unobva wanobuda bobo iye anobva awanawo share mari iripo. Ndosaka achiti ichazenge ichifandwa nani vanenge vachikufanda because you take advantage of people who are in diaspora because vari kure nekumba havanyatsozonzwisa kuti chichi nechinyatsotora nzvimbo unongomuka kusenwa kutova roya nemanyepo. And unozwa kuti I don't know kuti how many times uchini hanzi mangwana Mnangagwa is gone Auxilia ari tutadza kana kutaura hanzi Auxilia ari under house arrest. What's that? Ari iyo vanhu vari kutofamba freely munyika. Munhu Mnangagwa fails to return home anotadza nekudzoka kumba iye ari kuningirikina.
saka unozoti mukorona akaziva kuti kune vanhu vanoda kungonzwa chero zvese vanhu vangonzwa kuti munhu angagwa asafa, of course vanofara vatomhanya kuteerera. But this time mistake yaitika inyaya yavakomana vachipfumuro tiripo tinenge tichidzvanya munhu. Anyway, before I waste much of your time muri Zimbabwe, kana uri muSouth Africa udoregisterwa company uvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, bata Owen education research is the only guy anokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo uri kwauri ikoko. Haunidi kumbenda kwaari, unongotora nhamba dzake utomubata ipapo, and the price yacho zvakachipa. Usaswera uchivharirwa navanhu kunzi hauna bank account mukore uno kana kuti uri kutadza kuregister company muSouth Africa iwewe une passport yawakapinda nayo South Africa iyoyo inotoregister company yawakapinda nayo iyoyo inotoita kuti uregisterwe FNB business account. Even chero uri kunze kwaSouth Africa yacho unoona kutotaura naOwen akakuitira. I think zvizhinji ndatotaura nemi, and I am sure kuti munenge muchamhanya kunobatsirikana. Price handitatanzi kutaura because anozotadza kurarama kungofona, but I promise you kuti Owen education research is reliable, affordable zvekare. Contact him on the numbers that are showing on the screen.